kuri ndakati mevangu ngavaye kuno kuti vagare neni handiti nemadzikoma angu kuti because ndainourayirwa mhai ayo mazimhunda mazimhunda mukoma wangu akarohwa kuti wabatsa kufa usi wakufa ndikati ungade kuonerwa zvechiparanzi izvozvo iwo chikana uchoya penapaka kana uchida kupisa kana uchida sapotika chitosapota ivo sezvikuita ana maitita vana madam bos vane kautsinye kana mukati kauda kuredza vanhu sehove inini madam bos ndomuziva a to z madam bos ndomuziva ni bos ainyengesana mukoma wangu wokufa 3 years bekwi ainzi habit ainzi habit zimunda aifamba nezvimarhoro zviviriso zvaakaita nemari yekuba kuzinwa waimboshanda mukoma wangu na wokufa uyo akaba mari mukona bosi anga akangwaraka bosi tisati nomboenda chikoro but takangozvarwawo takadi takachangamuka changamuka moti ndanda asina kupuwa chipo chekuruka musoro negonwa wokumikisa mafuta nekudii ndaitongobawo samukoma zvedzinza mene tsvakararama nanimboshori mbavha dzinobai animbodzishori ngadzibesa izvo ende mofanira kutobirwa birwa ini because kainyinira ndazvoya ndichiti ndikuda kutengesa mukosho wangu ndikuda kudaiwaka munondituka makutondidzikisira confidence handisina apa ndakuda kunomira pamutsetse kuti ndichitsvaka mhenika hapaisina confidence because ndatofurufushwa kudhara saka ndichawana but inini manje randakazoita manje kai don't care attitude kaaka akakavati manje even zuva rinanzira kudare papa zvikanzwa kumuka uchitunhura kwamuka kuchipisa aiwo no azviti mazvonaka ndo zvanditori kangochanika nedzungu ndiko ka ende ninotozvisa kusi ndotozisa kuti ndiri timu mukosho ndozvandindotoita izvo zvamhene ikoko kuzika ndorarame yacho uvonyevavata nenzara yatinawo mukosho isusu takambovata nenzara chitambura chitamari chochiiti kuzimbabwe mozofungwa nhasi munoya muchiikonzera inanzitsotsi inini vanhu vamwarika imbonyetso ndinzwisisai kana ndichitaura handiti inini ndinoshanda nemaoko angu handiti kuruka musoro ndichimikisa mafuta chiruruka zviwigi ndichidii ndichidii kana ndaona kuti aya kusaidi rekuruka irika dhipatimendi rekuruka mazuva nahandisi kubhadhara i handisi kuwana chii makastoma ari kuya achidhinda mukosho kuti ndikwanise kubhadhara rendi ndikwanise kuita zvinhu zvangu aiwa ndotonoti mirai mono takagogo yangu takagogo yangu ndoti chiwigi ndati inini kana ndikapinda pamutsetse vasikanesanosarai kuzi ne ndiri active minyange mhene yakamira ukoka ndikaitsonera ziso even kana wonga wakaimira nao nonyepe ungozove kuti ndoyausha apa hasi kuziva kuti ari kuenda nemurume zvekuzinze ndakanaka ndakanatsogeza ndakaumba mazamao ndakanatsoma tishwene ndandi maona kana atongoti asvika akaipapo pafield achauda kuita zvinhu zvake ndomuofa dog style yekuti iye kanduti aiwanda uyu pepa akaoma ungetonipake kuita yekungopa aiwa iwe hausiziva kuti vari kutokonfuswa handiti maona hausi utoziva kuti iye panichanodaiwa ndobva ndomutora ngiyei ndobva ndaifonera pakati kudai ndosiya uri kumashure kudai woita basa rako dog style yapera mari yangu ndaita kana yeungana ndinohodha awa naimi kana ndini inandichikidzirwe manje inidzini inini munombozva tingitori bhanditi ende zvandogarisa ndosava muchidzo chitika nanamaititi vanenge vapedza kushupura vanenge vashupuranashupurana zvimboro zvavo ikokoko vouyeunyepera uda kuisana zvinzvimbo maperero azvoa basop maperero azvo andikutaura asanaa ndati basop vana java haunyari kuyaura ingoti ano am a queen entertainment vaudzea iwewo ya equeen entertainment haunosiyana natetelicious haunosiyanawo nasiwaka haunosiyanawo navamhosva
tisitingori mahure chikwara chokwara ngatingotendai nezvipo zvedasikana ndozvatakapuwa namwari nyaya ndozvipo zvacho ndizvosvuka zvatiiti nazvo izvo saka inini nhau yangu iri pakuti imimi mukasasunga dzisimbe tikasataura chokwadi tichitaura chokwadi chaikwa aimiri zvenyu musade kuya muchinokanganisa muchida kumimisa tumatungu vatenyu tumazamu twakavata kunge nhingi kunge mamve aya donarasauda kuti udonha yangu asera akahaki rakatambuka kadai no we don't do that hatiti izvozvo saka varonga vatoziva nyaya dzavo inini nyaya yangu paisinyatsori chaipi chaipo ndepekuti asi imimi mbonyazokudza tinomutadza sei ndosaka ivokavasikana ukamadzimai emazuva anaya akangonopanhuhirira zvimarika angono anotongopa yakadero kutoti aiwa rikai ndichitotenda murume nezvibereko ona saka baba vavaoshandisa chi kwavo pia kwavaingopota vachingosiyira vachikanda pa vachingorasa mweya pese pese vanongorasa mweya pese pese havana kutsiga ndeto mutombotonichiyenomumupa ende hazvireva kuti handifambika indinofamba ndichiita bhizinesi nditsvaka mari ndichitengesa ndichitsvaka mari ndichiita zvinhu zvangu ndichitsvaka mari ndobvaazonova isu mukutotona patiri panapaka nguva yedu ichatozosvika yekuti hatichatodi zvemafuta ndopamwe ndopamuchatozotonawo kuzimbabwe ivo zveizvi tichiri kutobika gaba chaiyo gaba kutori kuka kuka chaiko chaio kutori doba gaba rokuti munhu akadaiwo inhu mangwana anonga ari murungu handi mukona ndozvatoita izvozvo ndichibetserawo vanondibetserawo zvo imimi kuya kwamune matoita pano ndokubetserana kwani kwangu mazamai handefeki manzwa but ndakatoodherwa mazamu echirungu ekuti anytime kutongona ndakatoiswa plastic surgery yemazamu ine ndatobvisa nemudoro nemudoro ndoiswa magaro uko kunga ana niki minachi munhu asikeni ndagara kwa kaunatural karingoripo kakunatural beauty kaya karingoripo kaunatural handsome even though ndiri confused handiti but ndiripo handiti asikani hanamuswaka ari confused ndikati mamudoi ndite chipi kuzinikonziswaka iwe ndiwe kana uri tari ndiwe kana uri tondera ndiwe kana uri john ndiwe kana uri peter ndiwe ini ndonziswaka saka ungoda ndifana nenewe ndiokumba kwenyu nhai saka isusu ngatitaurei nhau iyi yatakasiyira pachenai ndakangosiya takaihenga asi kana munozvifarira ndopai pamunozotisuwaga mona because chiripandiro chakakura nyanga takadzifamba tikasimbisa zvinhu mona saka maivi vanonge tingotoniuya vachimukonvizoita zvese zvese panapa hauwini because panapa i territory yangu mona thanks dear thank you very much manje manje ini ndingotika indofarira masurprise ndacho ndizonoti ndakabva ndamboti ndebvu dzangu 2 days ndedzatobuda ka asi ndizongopona kana kutiwo ndotsvaka tsvaka svimari ndobva ndangoendochi pachisarunapa ndobva ndanodi ndobva ndangoenda pasarunonoshevhashevhako zvodhora ka50 rand handiti kanongotiwo kana yo ambaranza vangova kauyafa ndobva ndangoti asikana ka hamuzikonoti how do you look baby ndotanga kukomenda ndichizvidzikisira kakuti mari ibude handiti handochihure maswera seiko sisimeri maswera seiko maswera sei hello shale sisimeri muri sei ndoda kumboti mumboyopana sikana mumbotaurana sikana ndisisimeri nomafarira i sisimeri nokufarira izvo ndokudai ndokuisisai ndokudai imimi mega mai angu vandoda imii ndakakudzaiwa nende 26 years imwana mudiki ndasweva bosi mer munoziva kutika inde nchingomhanya mhanya ende munozviziva nyaya dzachoka dzinoita kuti ndinonokewo
kuthi ningeni lipano kanambo yosuthi onayiwe we izuta plaza uzongothauri kanyo vunyo mfusho wasangana nazvo kusiphakati uzara vavengi vaya vanenge vacho nishaisa nokuti swakacha mama chete but inati mami because blessing yangu inobva kunani kuna mwana ndozva muchone ndinomira nechokwadi paya pane zvekuti aiwa imi mwana iti musoyo muchita kunyepura kusafana imakangwara nevaya vanenge vachizviita madiploma aya asinganzwisisiki aya anenge achitaura angoimbi tine madiploma tine machiya mheno zvaunenge achitaura inangu handizive diploma yacho because handii pane panengafambi tinokumbira kuti nhai mipeo diploma indoni rakaita sei handirizive tongonzwao nai vanotaura ka vanonyatsogona kudedemura chirungu kana ari palive yasi waka asi iye hatorinakana nepeji rekunodedemurira chirungu chake anodedemurira chirungu chake papeji ravo o iundikwanire indaunodedemurira chirungu chako ikoko inangutotaura shona yangu ndichibhozhera ndichizanganisa mhene derere zurutswana chirungu hamheneko ezvinongu mandiandastenda zvandikuda kutaura mhene because iko ndo zvandichoi iwongazoti nhai imi chibvutusa kuti swagari confuse panepa uchada kuuya uchida kutaura saka imimia vanhu mwari ngatichibatana haisi nhau yekutukana dai haisi nhau yekutukana indi kutaura pachi zakudzoreredzerao mhida yao kudzoreredzera mhidi yemwana ii handi munhu akashaka unenge uchingodzoreredzerao mhida here kuti nyatsomira kudai kuda kutishatisa isusu tiri pano muzimbabwenzi akangozvinakira akazaraka makanaka meseni makanaka ekuzaromjeri mudhidhi mudhidhi uyofanira kutongo uchitoita zvunhu kuti unoziva sometimes ngoshandisawo chimwe chipo chaukapiwa namwari so chemudhidhi ichocho ita thank you god because vakawanda vari kuzvitadza vakawanda vari kuzvitadza iwo mahure indinoda kumirira mahure nemazimochai ndozvo and haumbofa kanzwa ndichitaura zveuchihure cheumwe munhu asi kana inandidi indotaura changu ndopura changu chandoziva kuti indiri hure ende ndikatochiva wako kana ndatomuda unonyepe ndendatomuda ende hauna kana sei yekutaura kana ndatomuda kana ndatongomuda wako iye kana ndamuda unonyepe ndesa ndamuda iri ziso iri rine tsiye dzakasa anoyeverwa sakanitesa tsiye dzakasangana pakati anengakonitezvade ndichingudai ndichingudai aparofamba neofunga kuti anewe atorinasi waka mano ndozvinoratidza kuti uri experience hure joki ndozvandoita izvi saka avo vanenge vada kunyembera vakaita sana munangagwa vaaveka vana munangagwa madhuzvi vana munangagwa makarwe kuna mukuviso akangomuka ango svutura svutura ndosaka raitukwa namugrace mugabe grace mugabe you were right mother you are the best chihure munozva ichi chihure kuti chinyatsofamba muzimbabwe ndigrace mugabe uyu chiza hero because vakatoonaka kutaina vana vanofane zhara because kababa vaitoziva kuti murume wako ari giridi aitozviziva ipopa votanhuvanenge vasingaziva neri muzimbabwe masa kuti uyu ari giridi tete vari giridi chichi vanenge vaitozivana saka akabva atoti aiwa musadaro mahure ndopatakatitanga waka kuchihura isusu ipapa tenge kuti kungofamba kudai ukangoda kungosunya kudai vati kubatwa ndiungoshana wakutoda kuti apa mapurisa chaangaida kungona kuata kuti vanokurova mudhidhi womaha ndozvakandiburisisa muzimbabwe pandakangoda apapo ukapacho ipapo ndanichiri bharanzi asikana ndanichiri bharanzi ngodhindwa mukosho maha udhindirwa mukosho kuti ende ndoda kubhokudzai imwe stori ya but ndozoitaura iyekati tange tapedza yamaititi muzondifungidzisa futi ndokudza nyaya iyoyo yakaoma iyoyo nyaya iyoyo mundifungidzise nyaya yepacharge office munongoti kunyaya yepacharge office nhaye asikane tudzeka nyaya yepacharge office charge office iya takapeshemesha tichipeshemesha ndozvimapurisa tichipeshemesha tichihura takapa hurura pai pacharge office paya kuhurira mudenga meya mahofisi emapurisa meya taimuhura zvinhu tabatwa
na mavi yapi uchini ro wa mtiti uchini ne shima minisa chi tsotswa tsotswa tengo tsotswa tengo ye yokushiru wa mahara ba tsotswa ushiru wa lokatela sozungunu ingati ngwari asikanya ithanzwa nekutenisa mukoshi chi tenisa mahara tazwa nekutenisa mukoshi chi tenisa mahara ngatsha lokana ka pfala ti bebe kwathelwe ngani uti basa ri peri andi dinda shoka ndi dinda mukosho koshi so mahara hautendika nani kana chijuice chiya zvinhu zvimakasketi zvi apa kukunzwa kutsva apa nzara mudumbu wangu wakatenherwa pari kukutenhera imapa wada kutorova mukosho nokuona akasonyatsoti go ndikati my way paranzi last nhano kuzi munhu akakurirwa kumusha waitozivei nemangoro bharanzi asikana ndosenicherwa kuti hamuzive zvese nyange ukaita chikoro nyange ukasenda chikoro unogona kutongotsotswa mhata handi maona neitsotswa zvakazvona kuti tsotswa pachege ofisi pa kuzi ndandimupoko chipa zvimupatso ndaipa zvimupatso zvimupatso zvinoenda kukwira zve saka ndakazindane connection nai ngozi ndaitirana ndakaupa chimupatso musandokuvingana kuda mari yangu nomumama ya aituta imba yese ndozvandaita ndaituta imba yose saka ndakazozvitea kune rimwe hure yakangwarisa so ndiurakabvara kuti uyu ndakatotenherwa ndikaita 2 days ndirikoko asi hangu handazoenda kukoti apa ndakabva ndatsotswa nefoni nezvemanoti 3 aya ndakatsotswa foni ndikatsotswa nini kwete nini inonzi chii mukosho ndogonyeba chiko here peri hei hanzi unonyeba asi ndiwova ndesvivana nai unotaura kuti handonyeba ndokunyepera chii nebasa rehutseke ndokunyepera chii saka unofunga kwangu kunonakiswa ndikungoexposa pamberi pevanhesa ndikutaura ndakakudzai ndikati ndikanyora bhuku chairo chairo rotekwa about myself kutekwa rotekwa ngu madovansi bhuku rangu ini because handina chandisina kuita handina chandisina kuita sikanei ndakabata ndakabata zvive zvokuti ndakange neushingi hwekukura uchidi uchitambudzika noushingi hwandakanga ndinawo mukona because ndakadzidzira kufamba kukambaira ndiri kumaricho kwaisenzera mai vangu kuya noko ndakadzidzira kufambako kundikagodama ndikagodama ndikadii ndikadii ndichidzidza kufamba ndichiteera mamhongo achiita maricho ndichiteera mamhongo achiita maricho ndichiteera mamhongo achiita maricho ndokutosogona kutamba ndichitomirawo nezvibaki zviya zvavaisakura ndichidii dzamanana akutobetserwa maiyangu tichiita maricho edu tichidya tichidini tichidii tichidii ndozvandaita ndatsoipaipa ndozokudzaita asikanaka namai ndakaona ndichikura ka inodarika mashoko amunotaurako ndaisingatombonyepi popai.